icho kwadi muri yezimbabwe ndiroto Washington marimira kana kuti bozho ngura ri pa ZBC National FM data rombora kana ga muri yezimbabwe paita murandakadza ari kuchema pamusoro pekuti ndingaita sei ndingabatsirika sei pane zviri kuitika izvi muri yezimbabwe ndiye murandakadzi wamuri kuona pa data rombora kana kuti anokwanisa kuti iye agotsanangura ari ega kuti zvakaitika sei uye zvakafamba sei ungakwanisa here kududzira mwanasikana kuti chii chakaipa uye zvauri kuchema necho uri kukumbira kubatsiro nacho chii rondedzera kuchitaurisa nditika zvinoita kuti vanhu vagonzwa uye zvevanoda kutibatsira vagoita sei vagotibatsira kana basta rangu kuchipa maonero ndine makore 26 years ndoda kubatsirwa nepekugara pekuti vanhu vese ndikagara vanhu vanongodzinganisa vachinditi ndimuroyi kwese kanoita nonzi ndimuroyi saka ndinobatsirwa nepekugara nekuita mabasa ekutengesa nekuti udendawo murume anondiroora tika nyangwe ndikati ndiwane murume pane chimunhu chinobva chava chomira pamberi chachati ko akuda murume wezvese takakupiwe kudhara muri kuti imimi pamuri kugara pese muri kungodzi muroyi saka muri kukumbira kuti muone vanokubatsira kuwana pekugara kana kuti wane murume wokuroora handitika muri kuti nokuti imi muri kuti kana mukawana murume panouya munobva amira mberi kwachona achiti kwanzizvo ko wakuda umwe murume weini ndiripo imimi pamunonzi mune uroyi ndanzwa muchiteera nyaya yekuti izvo mbuya vangu mai vababa vangu vakandisiyira uroyi kuti imimi muzive kuti zvechokwadi ndasiyirwa uroyi makasiyirwa chii ndakasiyirwa rusero mugoti hoshwa chibhodhoro chepepsi chakazara neropa chibhodhoro chepepsi chakazara neropa nedamba nebhasikiti rakazara chimkuyu nekatsi nemazizi nenyoka zvinezvi wakazvisiyirwa uchirota here kana kuti wakatosvitswa kunzi zvinhu zvako izvi ndakasvitswa kwazoita zvimwe ndakaita kuzvipiwa kuhope izvi zvawataura izvi wakatozvisvitswa ndakazvisvitswa paukazvisvitswa wakazvichengetera kupi pandakazvisvitswa ndakaenda kupurazi anozvichengetera kupurazi ndekwani pashiro pani panonzi pashiro kwabhora ipurazi rani murungu wacho ndakupe mukangano saka zvinhu zviizvezvi zviripi zvina nakatsi nenyoka zviri mubhanana imomo zvitorimo mumabhanana ari kupi kupurazi kwashiro ko paunofamba unozva unofamba nazvo pandinofamba pane nyoka dzinotera mashure mangu panine ndichifamba dzinoteera but ndikacheuka kudai pane pasina zvinhu asi munhu anenge ari kwainototi mwana wekuteerwa nenyoka kucheuka kudai hapana chendokwanisa wosa paunofamba unoteerwa nenyoka zvokuti munhu ari kumashure kwavanhu kuna kuti mwana uri zoona kuteerwa nenyoka kumashure iwo paunocheuka nyoka uioni handioni amai vauri kutaura wewo kuti kana ndimbuya vauri kutaura kuti vakakusiyira zvinhu izvi ndimbuya mai vababa mai vaamai ndimbuya vababa mai vababa saka iko zvinozvi vapenyu here kana kuti vakafa iko zvinozvi wanga uchigara nani iko zvinozvi wati ndiri kudzingwa kwauri kudzingwa wanga uchigara nani mukoma wavo ndiakasara mukoma wambuya vakakusiyira saka ndiwo vari kudzingwawo vachiti unoroya yei pane zvimwe zvezvimwe here zvawakamboshandisa zvinhu zvawakapiwa izvi pane kwawakambozvishandisa ndakashandisa rusero wakarushandisa rusero toshandisa kubhuruka naro usiku waiendepi rusero togona kuenda kumozambiki kana kuethiopia kana kutobuda nyika dziri kunze munogona kutoenda zuva rimwe chete muchidzoka totenda zuva rimwe chete kana tonoita mazuva tiriko kana maita mazuva muriko kumba mukamuka musipo vanhu vanoti maindepi tinosiya taisa duri waitonge pane munosiya maisa duri wow imimi mune makore mangani ndine 26 years zokuberekwa chokwadi muri yezimbabwe tine murandakadzi sisi muri kuti munogara kupi ndinogara kwabhora asi muraini muri mandamba kwabhora muraini mandamba saka izvezvi zvimuri kugara pamba pani izvezvi zvapana pandikugara wezi ndingosairwa kuti uko ndozvaanoita alright
chokwadi muri yeZimbabwe muri kuzvinona murandakadzi watinaye pano asvika kwanisa kusvika panapa ari mukati mekuti ndingabatsirika sei. Saka chichemo chamuinacho izvo zvisisi chamuri kukumbira kuti vana venyika ino vana veZimbabwe vakubatsirei ndechei? Doti vandibatsira nepekugara. Vakubatsira zvinogwara. Ichokwadi muri yeZimbabwe tiri kufamba tiri pa live Facebook page yodandirika. Tine munhu anonzi Japo Nosta Muzenge ari kuchereza zvinosiririsa. Dai veduwe vanhu vaona kuti izvo Mwari variko vakwanisa kubatsira mwana uyu. Vamwe vari kuti zvinosiririsa vanhu zvichokwadi here vangasiyira here vana zvinhu zvakadaro. Vakawandisa vatina vari kuchibata panapa vamwe. Vamwe vari kushedzera kuti dai maenda kwaProfit Nengi vari kutaurwa nemazita. Muri yeZimbabwe tinoziva kuti kwamuri ikoko kune zvakawanda zvamunoziva kuti vanhu vakati vanobatsira, asi nyaya hombe ine mwana uyu ndiye kuti izvo kana kuri kuti arida kudya ari kuti ane zvaurida kuita anofanira kuti azviite but aine pakanaka pokugara. Saka iko zvinozvo uri kuchema kuti ndoda kugara ukabvunzwa nevanhu kuti izvo wati wakapiwa rusero, wati wakapiwa nyoka, wati une chakati nechakati zvauri kutaura anakatsi ava, ukaenda pamba pauri kunogara apa pauri kunobatsirwa hauenderi nezvinhu izvi. Zvinozvizwa munzeve zvinochema usiku munzeve zvinozvira pane zvinochema panze sekuti usiku pai ndinoda vanhu kadzi ndandirumbasi ndinotozva kuti tikorudzidza kwanza ndisina nguva asi ndozva tikorudzidza kwanza. Wakatorara usiku pai tofika chaunoiziva kana muchibuda mune nguva here yamunoti ndongo yatinofanira kubuda kana kuti motoronga kuti nhasi tobuda nguva yakati munotomboungana here vanhu vanobuda munobuda vakawanda zvakaita sei? Sevakadzi tinobuda takawanda. Vakadzi ndo vanobuda vakawanda. Varume vanenge vari vashoma. Pamunoenda nemarusero apa munopinda murusero rimwe chete here kana kuti mune mwanenge ari murusero rwake? Vakadzi tiri mavo, varume vanenge vari mavo. Varume vanopinda murusero rwavo, vakadzi murusero ravo. Hamuiti zvezvo kuti mune murusero rwake? Yei pane vaunotoziva here sekuti wakapiwa zvinhu zvenambuya, asi pamunobuda muchienda munotoronga here kuti nhasi tiri kuenda kana kuti zvinongoita zvega usiku? Ini zvinongoita zvaita zvega usiku, asi dzimwe nguva ndinotozvizoti apa ndikwenda vanhu vanouya panze ndinototi vanhu pane vanhu vari panze kwatiri kuda kwenda. Saka munhu mumba maneni ndiri mama uda kwenda kupi ndinota dambobuda panze daundotoileti. Saka panoni ndidoindotoileti pai panoni ndidoindotoileti pai handidzoke mumba nandaenda nandasira duri paipa ndozotodzoka papai nonzi kwangoenda kumunoti ndandiripo panze apa wani iwe watoenda wodati kumwe kwamakamboita sekuti matinogona kuenda kuMozambique, munogona kuenda kuEthiopia kana kuenda kunzvimbo dziri kure dziri muno muZimbabwe. Ungave neruzivo rwekuti kumwe kwatakamboenda takasvika tichiitei? Kwandiri kuziva kwabhora kupurasira kwaScott. Satauri mazita zvenyu. Kwamakaenda kupurazi makasvika muchiitei? Takasvika kune mukadzi airwara, saka mukadzi uyu ndatine hoswa takangotumira hoswa yedu achibuda pamusoro vaatodonha pamusoro saka isusu bvataenda tiri chibhuku rufu achibuda taenda vaatongodonha ipapai tasvika mangwana anotora mazuva ndabva tangoafa. Zvakaoma zvakaoma zvinoitika mhuri yeZimbabwe. Mukazvitarisa zviri kuchema mwanasikana uyu. Vanhu vari ino yeZimbabwe tine vanhu vanobatsira, tine vanhu vasingagoni kubatsira zvemweya, vanobatsira zvechivanhu, nevanobatsira kuti munhu kana achitambura zvakaita sezvizvi angakwanisa sei kuwana pokuita sei pokugara. Chichema zvauri kuda kuvanhu tinzwi kuti tingawane sei. Mune foni here yamwe nani? Foni handina pandikandati ndikaenda kubasa ndoshanda ndotenga foni mani ndikaenda kubasa uye handishandi zvakanaka zvinobva zvakonekitana neoma next door. Alright, sisi mimi mati mune 26 years. Baba venyu varipi? Baba handivasiya. Kwamai venyu varipi? Vakafa ndichiri mwana mudiki. Hamuna hama yavo baba yamunoziva? Hama yababa handina, asi vanin'ina vaamai handinoti ana mainini ndo varipo. Saka havachadi kugamuchira izvezvi? Havadi. Vari kuti muri muroyo? Makamboroorwa here? Handisati ndaroorwa. Mune mwana here? Handina mwana. Makamboitawo mukomana here wamunodana naye? Hapana, handisati ndaita mukomana. Ko ndakunzwai muchitaura nyaya yekuti pane munhu anouya achimira achiti wakuda kuita mukomana, makazviziva sei? Sekuti takaenda kuMozambique. Mozambique
ndakabva netombo dombo dzvuku tanzi ndeye murume wako sadombo ranzi ufanira kugara naro dombo rinogara mubridge kunyanyaguwe takwenda kwamurewo ndoma rinogara dombo saka ndikafamba ndichipfuura neipapo rinobva rabuda rosandikapinda munhu dombero rinobuda rutosa kana raita munhu anzi ndiye murume wako kana raita munhu bhaibha rinosvika here pakutokuita mudzimai ndinomira rotosvika padhuze nao rotondiita mudzimai but handikwanisa kubatsira munhu eish so zvokuenda padombo iri wakaenda kangani padombo iri zvikuita mudzimai padombo patone mazuva akatiwo ndichienda but ndakambomira ndakanzi nombomira kuenda ukatora mboshienda dombo iri nekutora rakumudza dombo iri mubridge dombo iri mubridge iwo ndiwakabva neri kumozambique ukasvika ukarisa pasi pemvura paukarisa apa ukanga wanzi nani uriise pasi pemvura pa pane manjuzi ari saka manjuzi aya pane 4 dzechikadzi 2 dzechirume 2 pasi pemvura nokutoti ndakatomboonopinda pasi pemvura pane njuzi dzechikadzi ndikabuda ndakaoma saka panogara njuzi aya pakaoma hapana kutota pakaoma ndakapinda ndikaratidzwa mushonga ndikabuda ndakaoma chokwadi muri yezimbabwe ndo zviri kuitika pana pandiri kam ngatibetsera ndiani angafambawo nini zvakare ichokwadi muri wezimbabwe sezvamutoziva kuti izvo tinenge tiri mukati mekutaura mukati mekubatsirana vanobatsira vobatsirwa ini changu chandinokwanisa kubatsira badzi kutora mazwi ndichimaisa kwamuri muri yezimbabwe kana muriko vanoprofita vanoona nezvedenga vanzi vedenga vanzi vemweya mutsvene batai nemurandasikana mugomubatsira kana vari kuvanda zvechivanhu vana manjuzu pamwechete nagodobori vana chiremba vanoona nezvemidzi garai pasi mugotaura nemwanasikana uyu muchimurapa asiwo varipo zvakare vanogona kubatsira vasina mweya mutsvene vasingaprofiti vasiri vana godobori vasiri vanochera mushonga asi vanogona kuwana mwanasikana uyu kuti ogara papi oita nezvei oita sei muchimuona ripapo ari kuchemera muri yezimbabwe ndikaona basa rekushanda ndinoshanda ndinokwanisa kushanda ndikaona pekugara ndinogara asi zviri pandiri zvokuti izvo handisi kukwanisira kugamuchirwa nokuti ndiri kunzi nemuroyi ichokwadi zvinhu ndakazvipiwa nambuya vangu amai vababa vangu ndakapiwa kiti ndakapiwa nyoka ndakapiwa rusero ndakapiwa hoshwa zvakawanda zvaari kutaura muri yezimbabwe chinova zvinhu zvinosiririsa zvinorimira mwana uyu anotaura kuti izvo tinoenda kunze kwenyika tinobuda usiku takawanda madzimai murusero rwavo varume murusero rwavo tichinoita basa asi kana tichinge takubuda mumba medu tinosiya tinoisa duri ndinoona kuti kana vanhu mukaona munofungidzira kuti pane munhu asi vanhu vasipo vaenda kunyika dziri kure vakatosvika pane rimwe purazi rine murandakadzi airwara vakakanda hwazhwa akubuda mukadzi uyu ndokubva adonha pasi akasvika pakutofa ari kupupura nemuromo wake ndozvaari kuchivedzera kuti zvandichaisa pekugara ndakazvipiwa ndisingadi ndakapiwa iri pfuma nambuya vangu but handichazvida handichazivi kuti ndoita sei ei sisi wangu saka vanhu iwewo zvinhu zviuri kuzvida here kana kuti hauchazvida inini zvinhu zvandachazvide kuziva kutondishasa kuti ndiite chiraramo chakanaka ndakatororwa kudhara kuti ndiite zvinhu saka tomboti waroorwa iko zvinozvi mwanasikana vabereki vako kafana baba vako havazivi vana mbuya vako vakakura uri vari kuramba tomboti waroorwa izvezvi murume wako akatindira kunoroora mari yako inogamuchirwa nani anoenda kuna gogo vakambo variko vatona handiti ndivo vari kukuramba kuti iwewe muchokwadi muri yezimbabwe ndiwo mashoko tanga tiri mukati mekutaura varandakadzi ndinaye pano tiri mukati mekutaura atishanyira mukati menzvimbo ipedu panapa timasuziri ese tisi ndiwo patiri kutaura tinaye musikana uyu andishanyira ndinekupakuzongora ndiri mukati mekupedza program ndiri pakuona ngati mestudio muzbc national fm
ndasangana nemurandakadzi ndo nyaya dzaari kutaura nenyaya dzaari kuita ichokwadi mhuri yezimbabwe ngatibatsirane kuti musikana woita sini zvaari kutaura zvinomuremera 26 years mwana mudiki haasati aroorwa haana mwana asi ari kugara nezvinorema akada kutaura nemurume anosvika nechimunhu chanomira ipapo achiti ndikuda kuti ani zvakare murume wake ari kuti dombo rakabva nari kumozambique rakanzi aise pasi pemvura paakatomboenda dombo iroro akasvika pabiriji ipapo ndo paanosvika dombo robuda mumvura robva ramuita mudzimai zimbabwe torarama here vanhu vachiitwa vakadzi nematombo zvinhu zvisina kunaka vakamuita zvinhu zvavakatofa hama dzakasara asikwanisa kumugamudzira chikonzero asi rudzi rweke hama dzokwamai vake vari kuti ibva pana pauri muroi asi zvakasiyana ndatenda mhuri yezimbabwe iti mhuri yezimbabwe ndibatsireiwo kuti ndigorarama zvakanaka mhuri yezimbabwe ndibatsireiwo ndigwana kurarama nezvakanaka saka hauna kana munhu waunoziva nhamba dzake here wokuti ukande nhamba dzake wokuti kana uchinge wauda kubatsirwa vanhu vanofona ipapo tokuwana nekuti izvezvi ndinewe pano iwe hauna foni ukabva panapa ndikawana vanhu vanoda kubatsira vanokuwana sei ine nhamba dzevamwe medemso anonzi medemtaka warite saka unokwanisa kudzishevedzera here kana kuti tinozozitora kunani kuna mama 0734 99 14 18 reketi dzokoro zvakare nhamba dzamunokwanisa kubatira musikana vanoda kumubatsira 0734 99 14 18 ndinovimba mhuri yezimbabwe ndidzo nhamba dzamunokwanisa kubata musikana kuti agobatsirwa agoona raramo kurarama kunodawo kwakanaka mhuri yezimbabwe mwana mudiki anoda kukura anoda kutoita wimba yake otoitawo mhuri yake tatenda mune mamatombotaura navo ndandichitaura navo ndichida kuona kuti zvakamira sei zvatiri kuudzwa ndezvechokwadi nenyaya kuti mostly hamwe ndo zvandirozowanza kuita saka nditicha wake akamuticha ari mwana mudiki vari kuti zvechokwadi zvinhu zvacho navo akazvitaura unokungoti fake but zvinhu zvechokwadi nditicha vakamuticha form 1 to form 4 okay akatokwanisa kuenda kuchikoro form 1 to form 4 pawakanga uri mukati mekuenda kuchikoro form 1 to form 4 aikudzidzisa mari dzechikoro ndiani ndakapinzwa nadhona ndio pawaigara nambuya vakakupa zvinhu vaiva vakanga wakapinzwa nadhona uina ambuya zvinhu zvakazvipiwa nemakore mangani ndichiri mucheche asi zvinazvizvira kana ndakaenda ambuya vasati vafundiri form 4 ndichigara ndopano pawakanika wow wada tinotenda